Ndichikutambirai zvekare pano paTrari 263 pano panyanya ndichikuzivisai nyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara utena on the notification bell. Azvibhadhariswa mai yangu, zvinobatsira kuti iwewe uzowana maupdates nguva nenguva atinoramba tichidzoka nawo pano pathis YouTube channel. Saka kana uchiri munyowani ndati subscribe. Ndinokumbira zvekare tinyore mucomment section kuti rest in peace kune avo vatisiya. Pane bhazi iro rinonzi Blue Cycle. Bhazi iri rikunzi ranga rakatakura vanhu 50 richibva muHarare richivaendesa kuBulawayo. Nyaya iyi yaitikira iko muna Bulawayo Road, ndo maitikira chiitiko ichi. Macases anyanya awanda munyika yedu yeZimbabwe, macases evanhu vari kufa netsaona. Wiki haripere usina kunzwanzi pakadai paitika tsaona, pafa vanhu, vamwe vacho vakuvara, vamhanyiswa kuzvipatara. Ndinokumbira kuti zvitwa zvandinofuka comment section pamusoro penyaya iyi zvakuda kuti tinamate, tipfugame pasi nemabvi nemagokora tinamate. Nyanda inozvinomuzora nhasi inyaya yebhazi iro rinonzi Blue Cycle. Bhazi rinonzi Blue Cycle ranga rakatakura vanhu vanosvika ivo 50 richivaendesa kuBulawayo. Zviri kunzi bhazi iri pakuvaendesa kuBulawayo rasvika riri munzira kuenda kuBulawayo muna Bulawayo Road. Radhuma truck iri riri kunzi ranga rakamira, bhazi iri kunzi ratobuda munzira rakanodhuma truck ranga riri panze, ranga riri kunze kweroad rakamira. After radhuma truck, bhazi iri kunzi rabuda munzira richienda musango, apo parazosvika richirovera pamuti. Parovera pamuti ndipo parabva rasvika richimirira ipapo. Mubhazi umu uri kunzi mafa vanhu ivo vanosvika 2. Umwe wachona ari kunzi akuvara, aendeswa pachipatara chinonzi United Hospital chiri kuBulawayo. Akuvara zvakaipisisa, chingoti get well soon kune uyo akuvara. 2 vatisiya. Hama vadikani vehukama ndava chimenetariro, zvinorwadza zvinoseresa. Tasina tariso yekuti vanhu vachienda kuBulawayo vachaita tsaona vari munzira kuenda kuBulawayo. Ndataurira zvandinofunga comment section pamusoro penyaya iyi.